So guys, DJ Towers has shown us kuti avhotera pamasvingo. He actually sent a clip achiratidza kuti ED has my vote. Pamwe chete naMadam Boss vaisapostia vakati ED has my vote as well. Shiri inozongofa asi vabva vaibvisa clip yacho. Zeke has failed people because they were supposed to set up 48 hours before, but now they are saying hatina mapepa. So I've attached a video here Zeke official achiudza vanhu kuti hapana mapepa. Vanhu veZANU-PF vaisa matables avo 300 meters away from the polling station kuti munhu wese anobuda intimidatwe. But then the voters are saying no to intimidation. Vanetsana navo vachibva vasundira matables kure. Guys, ndo zviri kuitika izvi change chikupai zvezere. Please don't forget to like and subscribe.